Muri right here. Muri sei ibva watoena yetigara ako shawi yako nechiyeni tozvigarira zvangu havasi kubva aya kuri kupisa gai vagareko as long as asi ndaona mvura chichiuya uko chireka vatora inovarashira uko ndaona isiri kuenda navo uko mamuka here tati kumvura isati kubichi isi ha kuri kunakidza chekuti pano tatozvidemba tikotaregere kuya nenhingirikiri nai nemashotsi kuri kunakidza nai zvako indevana pane vamwe vari papa vana unotamba navo uchiona kuti havasi kupinda munhingirikiri uona kuti havasi kuwira mvura mune vana keni varimwemo pane zvisikara zviviri so zviviri izvo ndezvedu izvozvo uyai muone guys uyai muone muri sei mushekuri sei manje mukamapurisa nekupisa kwauri kuita zvote thank you tapinda hatisi kunandira moto mamwe achiyatonhora manje zvine zvako zvatizvi that boy is going to go with you ne he's going to change arubvumira usima uyai muone guys uyai you deserve to see palive chaipo you deserve to see uyai happy mo Joyce uyai fona mwaimboburisi kana kuti zviri kufamba sei hati takagara takarelaxa tazozvizvona later kuti kubeach ndeuko kuri right where do you want to go? Huh? Why are you calling me mama? What do you want? Where do you want to go? Trash my grass venus. Trash my grass venus. Uyai guys, uyai ndikutaridze uyai sana vhura inde kumvura saka musamusaenda pazuva nokuti kunokwapisa vediwe kunopisa muinda atodemba kuti nayo dekota riko mushoti zvishoti nai pasha yangu pfuura achitengesawo zvishoti here tikangopindawo mumvura. Thank you. Kuti mhepo ipinde nemasure because tazvirega. Uyai guys, uyai svikai pa500 guys ndikudze izvi uyai muone uyai muudzwe nekuona handisi kuti haiwa kana guys mafoni yangu haisi kubudisa manamba saka mozondiudzawo kuti tave papi yesi fufu soko mozondiudzawo kuti tasvika papi mhepo yakupinda manje hamuoni izvi icha chitoita ticho ichi kazi ndecheblack imi ndatya kani hambusikira ndikuti matairisi uyai pano hambusikira ndikuti matairisi yai ndikutaridze zviri pano ndatya kuno kuri kunaya ndekupi okay hanzi navhi okay izivi okay nonzi kelolo ndineona ndotrasta shamwa satombonyepa zvako ndineona ndotrasta ari mucomment section vanototaura namba chaisedza namamoyo tairiza yes Nicola yes musingadivi kamera toda kuona kana musingadi ibvai izvo newe Philip kwakanaka here hanzvadzi munhu wemurume kwakanaka you're supposed to be protecting us zvino kana uchidaro usadaro 343 handei guys handei mese mukunyora 2000 chakublokai ndokublokai mose udatamba nepfungwa dzangu au block iwo
366 yadzoka kuside kwangu tapa 376 tapa 376 fambai guys kwaisi zuva riri kuno mamoyo zuva riri kuno ha apa ndo pandafamba shuwa tisina kana pfekawo chisimiko songa chishoti chekuti chipinde mvura pada tichipinda mvura nehembe dzedu dzanyorova 379 kune imwe foni yangu kuti 390 38 right handei kwasara 110 hasa nambona zvakadaro aiwaya we na aiwa vaisei baba chandaona mvura iri kudai iri kurasirawo hapana mvura inombwatora chivaendesa uko inotora chidzosa kunoku saka vanorashigwa uko avani 3 hours vari kuvari vogava totoenda kwezvozvo chibhuti chavo chichi chinovatarisa ichi 390 vasarigwa ne120 110 tivaone mwana kasekurei yei ndemwanaka abari kudonza kunoenda ari kudonza 456 150 44 people to go mapatapata 480 kosara 20 chikuda kudona ichi chikuda kudona chitendero kuda kudona ichi hakuna matombo amungaisera kuti ajege tingawigwa 481 handei Alice moenda ku block Grace, I'll block you. 482, 485. Yes. 487. 487. Philip yako haisati yasvika yako yameno kuti iri fast forward iri kumhanyei. Itai guys ha zviri pano doti muone. Pasara vanhu 9 chete 491. 491 we are right Nobe. Hello Nobe. 495. Right, madarika 500 chakadaro. Yes. Hello guys. Hi guys, how are you Miran today? So hello guys, how are you guys? Are you good guys? I hope you're okay. Muri say guys, aiwa tiba deben ndinozvanda kuti muone guys. Ndikuda kuti muone, pazvada kuti muone guys zviri pano. Andisati ndamboona zvakadaro. Munoziva pese pamunenge muchita patinge chita ma charity week tikati Joburg, tikati Cape Town, Cape Town imbonyarira zvenyu. Tikati Joburg, tikati dzimwe nzvimbo vedu weka ndinokumbira kuti mumbondisirawo rudo sanda kuvhurira zviri pano. Imbomaya ima love nema likes. Deben munoitarisira pasi. Vakomana ka Viva Diaries page rine vanhu vakuru. Saka pamunenge muchiti machembere paya takatowanda nai. Patonzi machembere paya taka page remachembere mai mwana page rinopedza masports right. Tarisai muone guys, ndoti mude muye kuno kumunyatsoona ndisirewo malove nema likes guys kuvanhu vekudhebheni sana mbona zvakadaro. Munoziva tine project yedu yekumount Hamden guys. Honai andisati ndambona zvakadaro. Honai andisati ndambona zvakadai. Honai tarisai muone, tarisai tunduriri apa sikana revana vaya, tarisai tunduriri pa apa revana vaya kuita mukunguru mai mwana vanhu vekudhebheni. Tarisai muone mai mwana kuita mukunguru vanhu vekudhebheni. Hansi takawanda Mary tikutaura madhebheni people chaiwo. Deben people, if we say in Deben, we are talking of these ladies here. Ndikutaura vakadzi afa muri kuona ndo admin team iyi ndiyo admin team ichi
ndo admin team iyi guys. Anditika ndo admin team iyo iyi yekuno kuDurban. Honai zvavaita kubva kuma blankets. Vane ma blankets avakatenga ma new one aripo. Pane ma hembe, ndaona boots durai boots ziya wewe. Zvandaona apaka, ansana mbona zvakadaro. Ansana mbona zvakadaro. Kana Jobek mbonyarai kuti zi yenyu. Jobek mbonyarai kuti zi. Kwaiko zvino ningikiri Durban nechimuti. Durban nechimuti imbonyarai kuti zi team SA ma TV SA enyika F4 SA imbonyarai kuti zi Durban nechimuti. Durban ine chimuti. Vapewo sando dzavo. Tuchara butsu new one guys. Atisara butsu sar, tuchara butsu new one. Ibutsu idzi. New one dzinotora nema tag idzi. Ibutsu new one dzine ma tag. Muri kuona dzine ma tag zvakaitwa nemoyo wese guys, you can see. Ibutsu dzakaitwa zvinhu zvakaitwa nemoyo wese guys. Mapeya mangana 200 pairs. Are you real guys? Ayo uchirema oko 200 pairs of shoes. 200 pairs of shoes. That's Pretoria yakatodhako. Saka tichangoti tinongo zvamuri kuitawo Pretoria tichangoitawo kana maita dambudziko. Sando kuDurban. Aiwa Esther kana indapera ndashaya chekutaura. Ma plates. Ma nice plates. Hey. Nice plates. Mukati asangweranda wikigwai. Guys, wonai. Ma plates. Ma dinner plates. Zvanzi hazvina basa kuti vana inherera ngavadyirewo maplates akanaka. Zvamuri kuitawo ikoko muchidyira maplates akanaka vana venyu. Vana ava naivo ngavadyirewo maplates akanaka. Ndanyara guys. Cape Town amuri kuhwa sei? Joburg muri kunzwa sei? Pretoria, how are you feeling seeing this? Guys, remember zvinhu zvasi zvedu. Asi zvedu zvinhu zvasi zvedu izvi. Zvinhu zviri kuenda kunerera. Kuvana vakaraswa, vana vari kutsvaga rudo. Vana vari kuda kutopiwa rudo neni newe nevamwe nemikunzo uku. Ma lunch box chawe kwenza chikoro. Guys, makamira wena. Ma lunch box makamira. Pane vasikana yavanzi vakati kurei vaiva kura boots idzi. Vanochinopfeka variko wena. Hanzi mandipedza power Durban, Mwari akurangarirei zveshuwa. Anyangwe neindapera power guys. Izi hembe dzakasanikwa masaga idzi. Apa rosumuke mai we bhero racho rehembe risumuki mai mwana. Mabhero racho hembe asumuki. Izi hembe idzi. Maketen. Very weka. Ma jeans manyuan. Aiwa do right one. Durban oye Durban oye. Durban oye. Pakashandwa guys. Pakashandwa. Andiselina tega, andiselina vaone vanhu vavo. Andiselina chairperson Huyai muone. Andashaya remuromo chera andina. Tauro rewa jasira na kedere. Rinenge ratogwa. Ndera kure mwana ratogwa kote uku tirinde ku beach. Pane rimwe paketi riri kwere rinei mapaketi emvura vamawana futi. Paketi rine iro rapa iro. Rina place futi. Guys, new jeans. Oh, imi itu PC jacket ne uyu. Zvinyuwani. Honai, new jeans. Jacket ne uyu. Makamfota. Mai mwana. Dzimwe butsu. Dziri kubuda dzatodarika more than 200 pairs guys. Sadarika. Zvinyuwani mai mwana. Zvinyuwani. Kwete zvinhu zveimanga zvinyuwani zvine mategi. Kana kutonora. Vana mbuya vaya vanopfeka mapatapata vachindi. Majinzi manyuwani mai mwana. Hapana mwana anoti ndashaya azviite. Mwana anoti ndashaya azviite. Umwanzi mabhawo nemakapu. Tibvurai 120. Hasina mbona zvakadaro. Mabhawosi. Hey!
hama varangarira asikana chipe chire pai dzosera handina hangu mashoko ndashaya ndoti kudiva asikana ndibetserei kutenda comment section vedu weka imi totendai muri ikoko magwezi makatenga 10 ndakatenga 20 nesuru ndakatenga 20 makandirayira kapa anotengeswa ndikasvika ndobva ndatorizina pane ainzi 200 ndakazomapiwa nema 180 Team Durban guys onai tichada chimwe chiwa right muri kuona zvikuitika pa guys can you see kana mota inotakura pa inoenda yezorora zviite titakurika 1 azvigoni azviti itakurika 1 because remember inenge inogona kunge ine body ka trolley yekumasure yaya ndoyonze pinda zvina azvikwani pane 50 kg here isandi aipo oyembe all right hey handa pakutenda asikana mwara kuitire zvakanaka handina hangu mashoko vede mwara kuitire zvakanaka mashoko ndashaya hangu asi mwara kuitire zvakanaka vedu we hapana nonoshaya hapana nonoti kwai ndashaya zviti ende tichanonomeka shota neyeso siyatagovera according Team Joburg iri sei BP kuJoburg yuko ina handisisiri munhu wenyu guys. I'm adopted here in Durban. Team Joburg, please find another mother. I am not coming back there anymore. I'll stay here. Team Joburg, I am not coming back there anymore. I am now adopted here. Hanzi team yakabatana and yakarongeka. Vakabatana zveshuwa and vakarongeka. Right, munozati all along patakati kuita project guys. I thought kuti vana ava vanga vachinzi vana achembere dzakarongeka ndosaka chindi mona ndokumbura kutaura ndakumira nyenso dzikisa voice kune vana ndiye vana vaya vanotituka chiti chembere every day. Ndiye vana vadiki vanotituka vasingachemberi vaya vanotituka chembere every day. Tokumbura kuti muti shush miromo yenyu amusati makukodzera kuropafadzwa kana kugona kuropafadzwa nokuti miromo yenyu inongomirira kutuka ifuti chete. Tarisai muone machembere aya zvanoita. Motwa machembere mchituka kuti machembere dei machembere anga asiri pa social media pamunoda kumabvisa paya ndiana ari kurangarira nerights. Imimi ma 2000 manga muri kuzovarangarira here nerights munotuka every day mchiti machembere mba mchizovarangarira here vana ava kana machembere dei anga asipo pa social media takasanganiswa ne social media tikaungana tiri machembere manga mchazozviita here timu machembere ibvai pana magogo siyai machembere aite zvaakauya kuzoita pa social media. Imi itai zvenyu zvemakuwa nekutuka vanhu anditika tukai vanhu muri kwamuri mchita makuwa ndokwa muchawana mubayiro wenyu ikoko. Isusu regai tiwane mubayiro yedu kunoku kwane zvatiri kuita anditika ndati ndingokudza ichokwadi papo anditika timu maghost timu mafira kureva sorry tigaiti vetango kuannounce aripano nhasi amuzati ndikuchikia ndikukwatira ndabasa nemari muziya revaini venango kutaura inhasi chimboita iwo charity one instead yekungoswera muchiti katuna every day muchingoti shaudha pamafunga antika ndokunobva ropafadzo redu riya ramunotinotamura riya rinobva pazvinizvi machembere amunenge muchitora ya muchiti chembere idzi ndo zvavakamirira pa social media izvi antimaona ndo zvavanenge vachiita. Tokumbirawo muri maghost kudaro imboita iwo mumboenda pane nherera mumborangarawo nherera makamirira kungotuka nekusvora anenge aita chine kudzikisira vana nherera idzi dziri kutotsvagwa vabereki vakafanana newe neni mbouya pano motuka muchitora vanhu muchikatuna. Are you going to do this? Question for you guys. Machembere ndimi makuru chao ari kumafira kureva varoi ndati ndinyatso kuchitaura ndetaura nemi mamchazviita here izvi. Are you going to do this? Are you going to do this? Hamukwanisi imimi itai zvokutuka vanhu nekuroya ndo zvamunokwanisa. Leave us antika to do what we were called to do. Iri basa raMwari raringoitwe nje. Siyanai nemachembere. 2023 regai vana pamwe vantu nevana vehama dzenyu vamwe vacho ndimi maghosti makarasa vana vari kuchengetwa uko ndimi makaraswa vana vari kuchengetwa uko anditika pane mwana wako ari kubatsirwa nemachembere amunenge muchikatuna muchishavisa vanhu kumeso every day muchitukira muchitsvaga nyaya dzisinei nemi dzoupenyu hwevanhu. Chinguri makatuka machembere aya pana akafa here?
pane asiri kuita life yake here. Saka what's the purpose of all that? What's the purpose of all that? Zviri kupa peace kurara usiku here. Vamwe vari kuita zvinhu zvinobatika kudai so ropafadzo rinenge rakadongorera rakamira Mwari vari kuti izvo I'm sure God where he is right now vari kudonedza musodzi imimi chenyu zvimuri kutsvaga kuti ndikuterrorize ani the next person to terrorize ndiani muri kutsvaga izvozvo ini ndinongokuudzai ndichidarika handimboregi kukuudzai ndinototaura because hamuna zvamuchandiita makatoita zvamaifunga your worst you have done and makatadza and I'm still standing and I will still stand chokwadi chakatonaka Antika, hamuna unyazotokwana behind that ghost account there's a human being. Even moyo. Pana mai, vanotorine vana behind that ghost. Pana baba, vanotorine muri behind that ghost. Imboita yo project, muri ma ghost makadaro one. Mumboende sokana kuzvipatara. Chako imboteke kana gloves akachipa ya. Mumboende sa kuchipatara cheZimbabwe taya kuzodonata. Zvinzvedizvi izvi nezvedurban. This is imagine guys, this is only Durban. Durban chete ishi. Pane Cape Town. Pane Joburg, pane Zimbabwe, ani muri kunzwa, pane diaspora. Durban chete. Chiimagine kuti vana ava va Christmas yavo gore rino iri inenge yakamira sei. Gore ravo Christmas vana inenge yakatonaka kudarika yemagosti ari kutuka. Mwanenge asina kana huku yekubikira vana pa Christmas asi ari busy kutuka vanhu vane life dzavo. Vana ava vanenge vakaropafadzwa mwedzi Christmas inoi vakachena. And we are going to buy, I'm going to buy 20 huku, 20 chickens zokuti vadye pa Christmas vanyatsofoshora nerice vachidya. Tonyatsovatengera hi ayo musi musi zviri sei thank you for coming. Tinofara kuona iwe nemiwa nokutebe ai matidu kupisa skana matidu kupisa skana zvinhu chimwe nchede marga kuya zvinhu zvauya paka shuwa ka matidu kupisa chaiko handizi kuti andina mashoko angu ekuti nditaure asi imagine zvinhu zviri kuenda sei zvinhu zvatouya kuzoti mapinda mungu chipurongo aiwa ndiri mushonga ndakawanza masaga tiri alright zvinhu zvichakumbira takumbira nezoro kuti zvitokwanisa kuti zvinde nemota dzavo because ndine rice 50 kg iri aha Mwari vakanaka 50 kg yerice yabva yauya gore rino vana vanodya rice vedu we isusu kuJoburg ndofunga tine about tine 100 kg kuJoburg 100 kg kuJoburg dziriko aiwa maruva vanoda kupiwa vachiri vapenyu maruva avo vanoda kupiwa vachiri vapenyu riunzei ngariwi iye 2000 ngaenda nditakura sorry baby uya mzukuru wangu uya nana uya baby uya mzukuru yana gogo yana gogo musi pama musi manje tokuya buya izuva ha vedu andina mashoko vasikana nditozivi kusadonza musodzi kungunyara donza musodzi pakazara vanhu guys tiziya kuda dodona vedu tonyara kudonza musodzi pakazara vanhu izvozvo sanambona zvakadai ndatimunyatsowonawo guys aya Mwari arangarira vana vaya vedu we Mwari avarangarira machembere tinokudai rambai muchichembedzwa muchembereshwa kwa 100 years muwedzerwe makore hapana anoda kufa ari mudiki musanzwe chera ne 60 years ukati naye unoda kufa hadi hakuna anoda kufa ari mwana mudiki de Mwari akuchengetera kuti vakawanda musati atogwedu Mwari vakawanda vambobenefita vana ndo ane yese vana vambobenefita shuwa chengeta kana mune machembera ari mucomment section ndimi timu redu chero chairo tinokudai kwanzi Pretoria ni Pretoria ndatoka ndamapfumo pasi kune group renyu rePretoria imene ingwenda munoronga muri ko Pretoria koko kune group renyu riko rePretoria asi kune vari determined vari kuita zvavo variko vakanga vachironga ndaizviona kuti ngatisanganei pakati musi wakati ngatisanganei pakati saka kune group rePretoria ririko kune group rePretoria ririkuya hanzi Cape Town toendesa kupi ndabatwa Gladys wamirira kutanga waona zvinhu izvi kuti uzoziva kuti kune group reCape Town anzira uya wamirira kutanga wabatwa nelive kuti uzoti ndabatwa usadaro wena usadaro ingojoina pane chiro zvakanaka zvevamwe vanhu ingojoina izvi
yambuko I'm going to block you. Asinsati ndakubloka ndoda kuti ndikuudze kuti andisini chembere ndoga pa social media andiri kunzwa ndoda kutobloka iwewe nemaaccounts ako ese mamwe aunawo machembere akawanda munenge muchitukirira ayayi handika anoita zvinhu zvakanaka kudai so saka ndione the use of calling zvakafanira kuti ndikuti iwewe chirema handika because munhu wese anogona kuremara ndo zvamunoita pamunoti machembere munhu wese anotochembera handichika saka yambuko ichizoti hauna pfungwa dei mwari vakakutora dei vakutora ndakuchikubloka manje dei mwari vakutora uchiri mwana mudiki kudai so kana uchiri mudiki dei vakutora haritibayi wedi but tinotobaya vanhu vakawanda pamunenge muchituka muchiti machembere muchikati navanhu vaivaya hapana anoda chirega tibve tamubloka kuitira kuti abve atozoningirira abve atozoinda zvachose tabva taenda naye Mount Hampton. Saka guys, vanambuya vekuhambound musavaudza asati avaudza first. Toda kuvarova nesurprise. Atina vanambuya kuhambound ndinambovaudza chinhu. Toda kungovarova nesurprise chodza tokumbura kuuya kuzokuona imangwana tobva tangosvika nechirori chedu. Havasi kuziva chinhu. Mwari akuropafadzei. Machembere angu tinokudai pamberi nekuchembera. Pamberi nekuchembera guys. Pamberi nekuchembera tisi kumira. Pamberi nekuita zvakanaka. Yes, pamberi nekuita zvakanaka. Yeah. Right. Yeah, and I feel relieved guys. Deben baingotaura I didn't think it was this much. Baingozvinhu takaunga ndaiziva kuti vatenga mablankets avo and pane hembe dziripo but anambofunga kuti zvinhu zvakatouta mukunguru kudai. Andina. Ndagumirwa guys. Ndagumirwa. Saka right tichazoda zvinhu zvinoenda nebhazi guys. Itaiwo kana vanenge vane ma100 rand time muchitikandira guys tibhadhare bhazi zvinhu zvoendezvi. Wona ilodi yega kuenda iyi. Inoda mari izvi. Noti Durban ndiri kunosiya kuJoburg. Durban ndiri kutakura zvinhu zvinotisira kuJoburg. Tozotakura kubva kuJoburg kuisa kuZimbabwe. Saka pakatoipa apa. Pakatoipa. Anditika. Akatoipa zvinhu zvinonosi Durban ndikutakura kunosiya kuJoburg then from Joburg manje toisa pabhazi kunosvitsa kuZimbabwe. Anditi maona. Right. Yes, ndokwa zviri kuenda antika ndokwa zviri kuenda uku mushure mekunge taonawo Angus Saint vaindako paya vakazvimiririrawo vachitaura kuti decision iri pano yakaoma takabva tafilawo challenge we felt challenge Angus Saint vari kuZimbabwe kune zvinhu zvakaoma kudai kana vagona kupindira vari kukumbira rubatsiro pasocial media kuti vanhu pindirai mudai waiwo sediary sezvamunongozati gore rega rega pakupera kwegore we do something kwatinoenda kungave kumaulche kungave kuchi why not zvaDecember vapedza pavo why not as diary tichipindawo zvaDecember o January February zvichinda kusvika pavanogumirawo ipapo ndo patakapindawo saka this last year we were kugweru this year tiri kuHarare kuMount Hampton gore rinouya handisi tinenge pamwe tinenge tiri kwako kubhindura kana kungave kuBulawayo kana kungave kupi handisi kuziva antimaona saka this we saw this from Angus Saint ndo patakaona tikati munhu ari kuZimbabwe kuno kudiaspora vanhu ari kunze kwenyika zvinhu zvakawanda so guys we are going to make sure kuti vana ava kwanzi isaitofunga kuti 29 ka 27 paise paya panzi i57 vana i57 so tichanomeka sure tata zvinhu zviri fair pavana ava kuti kana zvichiita kuti netimu riri kuenda kuMount Hampton tichienda tichanounganidza vana toita line tichigoverana neumwe zvinokwanirana naye kuita kuti zvirege kusara zvichita pamutauro amunoti munozviona sei nyurai mucomment section kuti patiri kuenda apa vana vakawandisa pano togara vana kwanda kudaro pano totinetsei toitisa line mumwe nomumwe nezira rake tichimutsvagira tichivapa umwe nomwe atongozati ndakapiwa dzangu idzi pasaita mutauro vana gogo tichivapawo zvavo zvisaita mutauro munozviona sei kuti pasasara pachinetsa kana kuti pazoinzi kudii pazodii munozviona sei vana vese tiripo zuva rese mirai line iwewe uyu anokwana ichitora ichi iwewe ichi unokwana ichi iwewe ichi unokwana ichi vese nokuti munhu wese anenge anazvo hapana anoshayiwa munhu wese bhutsi idzi unokwana kana usingakwani angatipewo uyu anokwana iwa ukwani anomaona blanket iwe tora rako saka pamablankets manje kana vana vachinzi i57 isusu sofa tine 30 tichada mamwe 27 kana uchinzi vana kuti titi mumwe nemumwe blanket rake tinenge takuda 27 more blankets because sofa tine 30 ndakatenga 20 ivo vakatenga 10 unoona saka handisi pakaipa takungoti mwari kana pahameno
handizivi. We'll cross the bridge when we get there. And we'll cross the bridge when we get there. Tichanoona tariko vakawanda vanhu vari kuenda takatowanda madhairi takatowanda kuno kuSouth Africa nekuZimbabwe. Saka tichanoona tasvika kuti how best can we do it. Then maybe toita saizvozvo zvamuri kutaura tiite, then toona tobatsirana sei nevana ava. Toona tobatsirana sei tovapa vese zvakakodzerana. Handika zvomwe ivo vana vachionawo zvovhurwa zvichiona even grocery racho rovhurwa vana vachiona kuitira kuti zviite transparent even kuvana ava. Vazozivawo kuti pakati hapana kuti apa takachiona chichiunzwa chakauya 1 antimaona animongozivawo panoita zviri chinji. I think zvangonaka kuti zviti bvu vana vachiona. Handiti vana mbuya tichivatendawo vari vana mbuya kudarowo nebasa ravari kuita chekitaona tovatendawo takazvimirira vari vana mbuya kudai, asi izvi ndezvevana. Handicheka topa vana hanza blankets kana achira anoshiya ndozvatichaona kana kuri kuti tashaya munhu anoita come through ndichiri kuno kuDurban kuno kuti tenge kunoku tichangoita kuti vasheye. Kombi yatu yakotakura zvine zororo hainozara. Kombi inozara hayo zororo. Hello guys, handisida kuti mpinde palive kana musiri kuda uyai nekuseri. Yes kana skana machembere edu muri sei kwasikana. Yes baby, how are you? Thank you for coming. When is it depending on that some name wewe. Na imi depending zaina anu akuru mature people oga. Rambai makadaro wasikana, rambai makadaro mufunge. Rambai makabatsira zva mune power rekuchodaro. Zvinhu zvaungana mai mwana muripo here apa pazvinhu zvakaungana. Muripo. Aiwa zvinhu zvaungana shema. Amaunganidza Durban madadisa. Sagara raisi rauya. Durban madadisa handina hangu mashoko. Handina mashoko. Durban yaunganidza maunganidza vasikana. Zvirovererei maoko kana nemimogaiwa. Maunganidza. Muri kudzidzisa mwana zvakanaka mufunge. Muri kudzidzisa mwana zvakanaka baby. Ramba wakadaro. That's where your blessings are going to come. Whatever that you want, you will not lack. Follow your mom's footsteps. We don't know each other. It's the first time we're meeting today. But look at what she has done with other ladies. That's where my blessings are. Mangatozodhanzi makaromba. Hapana kana kuromba mufungi. Hapana kana kuromba. Ndafara vedu we. Job well done. Job well done. Kapeji kadiki kane naro. Kumepo ya baby shakati right. Kapeji kadiki kane naro. Akana 3 years askane naro. Oh, baba ziva wese. Pakashanda. Kana lojera ichika azviite kuenda ka1 azviende ka1. Zvabva kuti zvedebeni zvesezvo. Ini ndinotaura nezvangu zvandakatenga nezviro zvedebeni mama blankets 20 chete. But zvenyu chete azvenyu zvega azvitoiti kuenda ka1. Azviite kuenda ka1. Kumusha zvakaenda kukwenda zvisi problem zvikusvikira kumaofisi edabs kuzozvitora musi wokwenda. Saka tachitoti togara SIS MELLY dabs tikuno kana vane chirori vatipewo chirori chinozotindisa musa 22 ikoko. Togara takumbira. Aiwa imi ndimakatorwa chaizvo. Ameno muzatichatisirana kana kuna ameno zvakakuitika ndangoona chivhidho changu kusenzia. Ketseke nikupindire ningozvasa ndombozvironga. Isina kateka tingopindire. Mwari kana vanotaura kana Mwari vataura hapana noramba. Ende vanotaura nenzira dzakasiyana. Zvaiti vairwadza vana vaya. Ndakabva nekupi ndini ani. At least chatinokwanisa kuitawo kungotadza rudo tiri kwatiri koko kuti hai you are not alone. Mune vanhu vanotokufungai. And you might find nyama vanenge vachitotuka vamwe vakasiya varasa vana. Nokuti vana vasikwa vanopaka. Ndiye anenge asingarasa mwana kuti ari kutukirira mukomenti kuti ari ghost. Ari ghost.
kuona tinonoswera 22 navo then 23 ndobva tatodzoka ndingofambira izvozvo chete 25 muri iri kuno kune ndichigoitei ini ndingoenda ndoga muri inenge iri kuno nditongofambira izvozvo ndobva ndadzoka nokuti chiva chingopedzawo 23 ndobva ndatorova ite nchidzokawo zviite zvakanaka